Welcome back pano pa Zimbabwe Confessions amadzangu. Tinokuchingamidza nemufaro mukuru kwazvo nekunge muri pano pa Zimbabwe Confessions patinotefenyurirai zvinhu zvakasiyana-siyana zvezvapupu zvinge zvipupurwa nevanhu vakasiyana-siyana. Vamwe vanobata mushonga zvikwambo zvidhuma nevamwe vanobata mishonga yakasiyana-siyana. Nhasi nenyaya dambuko pai nyaya yapasa vari kuchema rubatsiro. Vari kana pane vane chiyamuro tinokwanisa kuvabatsirawo vagono kuvabatsirawo. Namba munokwanisa senda pa comment section yedu. Makomenza nokwanisawo kuvabatsira kana mune ruzivo. Please, please don't forget to comment. Comment please vano rubatsiro. Regai kuverengerewo nyaya yavo yavandikandira pano. Ini ndiri pastor. Pastor wangu ndaotanga mushure mekunge ndadanwa. Ndakadanwa ndiri munhu akanga ane shungu dzekunge achisevha Mwari. Inini mukushingira nekutsungaira kwangu pashoko raMwari. Zvanga zviri zvido zvangu uye kuri kudanwa pamwe chete nechishuwo chaibva kuna Mwari. Kutanga kwandakaita ministry yangu ndakaitanga mushure mekunge ndainvolvwa in an accident. Ndakambopedza 1 month and half ndisiri kukwanisa kufamba kana kusimuka. Izvo zvakaita kuti ndikwanise kuwana nguva yekusada Bible. Basa ramu ndakariluza mushure mekunge taita accident iyoyo. Zvisinei ndakatora makore akati kuti ndichistada Bible rangu ndikwanise kunyatsorinzwisisa uye kuti ndikwanise kuziva kuti evangeri inodiwa naMwari ndeipi. Inini pakuparidza kwangu evangeri bvira nekubvira evangeri yangu yakanga isiri prosperity gospel. Evangeri yangu yakanga iri evangeri yekuponeswa kwemweya. Zvino mushure maizvozvo ndakazokwanisa kushingirira kuti ndigokwanisa kutangu yangu ministry kunyangwe ndakanga ndisina kana chandanga ndinacho. Ndakasarudza pachezvangu kuti ndikwanise kutanga ndaroora kuti ndive nemudzimai kuti ndigokwanisa kunzenga imwe yemimwe miedzo inosangana nemamwe mapastors. Ndakanga ndakashingisa kuti ndichafamba nenzira yaMwari uye ndichaita sekuda kwavo. Zvino mukuroora kwandakaita ndakatanga sangano iri inova ministry yangu yandakanga ndinayo nemudzimai wangu tichisimbisa nekushingirira. Izvi zvakakonzeresa kuti nenyaya yekuti ndakanga ndisaende kubasa ndakashingaira kuti ndinge ndichiwanika nguva dzese paushumiri uye pavapasa pakuvapa guidance nekuvabatsiridza nezvimwe zvinhu zvichidiwa kana pane vamwe vane matambudziko. Ndakashingirira ndiri sepastor asi chinhu chakatanga kunetsa nekundishungurudza. Chechi yakatanga kukura mamembers aiwanda kwazvo ende vamwe vaiva kudzidzoga rubatsiro rwevo kune mamwe machechi aive mapastor vaigara vachiatendawo machechi service angu uye vagara vachitsvaga rubatsiro neni. Taigara tichigara pameeting akati wandi asi mari haina kubvira yakwanisa kukwana. Izvi zvakatanga kundinetsawo kuti konei zviita sekudaro. Ndakamboedza kushinga kuna mata ndichishingirira kuti nerimwe ramazuva zvinhu zvichaita zvakanaka. Zvino ndiri mukushingira nekutsungaira imomo. Zvinhu zvakatowedzera wese nenyaya yekuti chikafu pamba chakanga chabuda chakati wandi nekuti vana vangu vangava vatu. Ndakashingira chenderera mberi nekutambudzika kwandaita nekushungurudzika kuti zvinhu ndikazvikwanise sei kuti zvikwanise kukwanirana. Mudzimai wangu akatanga kundipawo matrits achinditaurira kuti kana ndakasatsvaga basa achasvikira pakundiramba nekuti akanga asakwanisa kutoleratira namwe yatakanga tinayo. Zvino manje ndakatanga kunetsikana mupfungwa ndichishungurudzikana chaizvo kuti ndingaitawo sei kuti imba yangu irambe yakamira. Zvisinei mukuteura nemukufamba takazotanga kuungana semapastors nevamwe vechidiku vakanga vaine michemo yavo nemikumbiro yavo uye vakanga vachitambudzika zvakare nemafinancial struggles. Zvino takasimbisana kuti tigokwanisa kuitawo tsanyo yedu inokwanisa kuita 10 days and 10 nights tiri mumugumo. Takaedza kukira makomo tichinamata nekushingaira asi hapana zvinhu zvakachinja. Vanhu vakatowanda kuuya kuchechi vaitove vanhu community vaitoda kubatsirwa. Vamwe vanenge vari vamwe vacho vaitove makapozi anenge apesana tichimayananisa asi izvi hazvina kukwanisa kubatsira nhamo yangu nekuti nhamo yangu yakanga iri pamari. Zvino mukushingira nekunamata imomo ndakazosangana nemumwe mukomana akanga ari wemusangano rangu aiwanzoita achiatenda asi aizviti iye ndipastawo zvakare. Nguva zhinji aigara achiti zvese zvandinoita pachechi pangu anoda kuzvikopa kutorika naa kunovamba rake sangano zvigokwanisa kumufambira zvakanaka. Zvino iye akazviya kwandiri ndikubva azvitaura neni after church service achinditaurira kuti matambudziko enyu ekunetsikana panyaya yepfuma nendarama haangambonese. Ndine zvinhu zvandirogona kuita kuti tibatsirane
uye kuti church ikure uye kuti dambudziko remari rikwanise kuzadzikiswa. Zvino iya kabva andisimbira sekudaro vhati achazondifonera kuti vane kubatsirana. Ini zvandakatofunga ndakatofunga kuti pamwe tichange tichienda kumutsanyo kana kunge tichinamanda pamwe chete kudzishingira ndakuziya kuti zvaizofamba sei mune ramangwana. Zvino papera 2 weeks akabva azondifonera. Ndakadaira runare rwake ndichifara ndakatodaira ndichifungira kuti ane zvimwe zvakwanisa kundiwanirawo zvaada kuti ndiite. Iye panguva iyo akabva anditi ndikufanira kusangana naye around 9 o'clock. Vandudza location yati kufanira kusangana naye. Ndobva ndakabva kumba ndakasvika ndakamuona 9 o'clock. Haana kudzika mota yandakakwira. Akangodzikisa ndobva ati pindai mugare kumashure. Vandapinda vanagara kumasitsi kumashure. Mota yake yakanga iri mota yakanga ine tinted glass uye yakanga iri mota yakanga iri black. Takabuda ndobva tanga kufamba. Takachovedzana zvinenge 4 to 5 hours tichifamba tiri mota imomo. Zvokuti pandakazosara ndosvika kwataisvika dzanza to late. Ava manero. Zvino takati tasvika ndokubva taburuka mota. Patafamba kachinambu kanenge 300 meters kubva patanga tasiya mota. Tasvika ipapo takaona varume 4 vakanga vakapfeka zvichena. Varume vavo vakanga vasingaoneke zviso zvavo. Tasvika ipapo takabva tasvika ndokubva tapfugama. Varume ivavo vakangoita sevei vafamba kachinambwe ndobva vadisappear. Handakuona kuti vakafamba sei nekuti wakanga uri usiku. Pakabva paburikira mumwe murume. Murume uyu akanga akapfeka nguo dzered. Chiso chake chakanga chisingaoneke zvakare. Asvika patiri junior pasi wandanga ndinaye uya akanga akapfugama ndopa akabva andidhonzera pasi kuti ndipfugame sezvaakanga akaita. Ndakateedzera saizvozvo. Murume uyu akanga achityisa asi akaitaura akamira njekure. Language yaaitaura yakanga isinganzwisike asi toni yake yainzwika. Yaita kunge munhu ari kutaura ndimi dzinotaurwa mumachechi mazhinji andinonzwa. Zvino pandakatarisa pasa junior pasta uye ndakatanga kuona kudedera kwake nekutya kwake. Vakabva vatirapedza kutaura. Pasta vaiva vairadza kuti zvese zvaitaurwa nemunhu akanga akapfeka nguo red vaizvinzwa zvese. Akabva azonditarisa pasa andibva anditeera kwese kwaanoenda murume iyeyu akapfeka red. Ende usabvunze zvaanga kuti ita usina kubvunza. Zvino ndakanga ndasimuka ndokubva ndatanga kuteera. Hameno chii chakaita kuti nditruste murume kundikwanise kumuteera. Ndakafamba naye ndokubva ndazosvika panga paine kamba kaikangaripo. Ndobva avhura dhoo ndokubva tapinda. Ndichipinda makanga makazara chiutsi chemacandles uye makanga muine macandles anga akarongwa ine design ine masign. Handina kuziva kuti zvizvi zvairevei. Takasvika ndobva ndagariswa pasi. Pandakagariswa pasi akabva atanga kubika zvaakatanga kubika. Apedza akazvidurira mukapu ndobva anditambidza. Ini ndobva ndatogamuchira. Handida kukwanisa kubvunza kuti ndione mwere kana ndoita sei. Ndakatogamuchira ndobva ndatoisa pamiromo yangu ndobva ndanwa. Pandakati ndichinwa kudai so ndakabva ndanzwa kupisa pauro kusvika mudumbu. Handida kukwanisa kuhesitata kana kuregedza kupisa kunwa. Ndakangoshingira ndokubva ndangopisa kunwa. Pandakangoti ndichipedza kunwa ndichimugachidza kapu ndakatanga kuona kunge mbaya yakuspina yatanga ndakagara nemurume akanga akapfeka nguo red. Payakaspina ndopandikatanga kunzwa murume akanga akapfeka nguo red achitaura mashoko. Mashoko ndoaitaura pamwe chete nendimi dzedze. Ipapo ndopandikatanga kunzwa zvaaireva uye kunzwa language iyo yaaitaura. Chandakatanga kunyatsonzwa ndechekuti aitaura nesoo yangu ende ainyatsotaura deep down ende ndaikwanisa kuzvinzwisisa. Ipapo akabva asimudza ruoko rwake ndobva anongedzera kune dhoo rakanga riri opposite nedhoo ratanga tapinda naro. Without hesitation ndakabva ndasimuka ndokubva ndamira ndobva ndatanga kufamba ndichienda padhoo ipapo. Handizati ndakabvunza asi ndakabva ndakunanga padhoo ipapo. Confidence handizivi kuti ndakanga ndadziwana kupi. Ndichisvika padhoo ipapo ndisati ndatobata padlong ndakanzwa kunge pane chimwe chinhu chiri kundidhonza kunge chiri kundiita pulling. Zviri zvinhu zviri kuzviita zvega. Ndakanobata dhoo hendo ndobva ndavhura dhoo